Ndati ndichifamba ndichibva kuMbare ma5 kumazuva rodoka 5 p.m. ndasvika pakona yepaRufaro stadium ndopanga vakamira vanhu pedyo nepane misika inotengeswa magemenzi ndopandinopinda napo ndakuenda kumakombi anouya kuno kuairport kudombo raMwari nokuti ndokwandogara. Papakamira varume 3 nemukadzi mumwe chete. Mukadzi uyu vanga vachitomubvunzawo nyaya yavaimubvunza kuti vawane kuzotibira. Inini vakatanga nekundibvunza kuti mama tokumbira kubvunza pane nyaya tiri kupikisana panapa. Ndobva ndamira ndobva vandibvunza vakati chitipoti cheplastic choshandiswei kana tiri kumba. Ndobva ndavapindura ndakati chitipoti cheplastic choshandiswa kuisirwa mvura yekugezesa vanhu maoko. Zvakanzi matopasa. Saka pa$20 yanga yakabatwa nevamwe amai zvakanzi chiendai munosheyana mari iyi. Ndobva ndati alright regai tiende tinoita sei tinochinja. Ndobva vati aiwa amuenda unochinjira kupi kusaidhi tipei tinokuchinjirai mari iyi mumwe nemumwe oenda ne$10 yake kuitira kuti musazonetsana nokuti pamwe madirections enyu akaita sei akasiyana hamusi kufamba nedirection imwe chete. Ndakati alright. Ndobva tafamba tikazopinda mumisika inotengeswa magemenzi paRufaro stadium ndopatakapinda. Ivo ndobva vanoshedza mumwe mukadzi wavakashedza ndobva vati ndiunzire bhaketi rangu. Kwakauya bhaketi iri hatina kuziva kuti mukati munei. Ndobva vatanga kutaura nesu. Vachitaura nesu vasati vatanga kutaura nesu vakatiti zvandiroda kuti muite mumwe nemumwe ngaabvise mari yake yaanayo iri muwaleti make. Pasawana anosiya nokuti mukatadza kutedzera zvandiri kuda inini zvandiri kutaura inini ndokuitai zvamusati makamboona vachida kuti tiburitse mari. Ndopatakabatwa nekutya sevanhu vechikadzi. Ndobva taburitsa mumwe wangu ndiye akatanga kubuditsa $40 US aiti anobva kuDarwin kuno kundakanganwa kuti anogara kupi. Ndobva ndabuditsa $11.50. Ndobva tavapa ndobva vatiti chikandai mubhaketi umu. Vatakanda mubhaketi mumwe mamune rusero rwanga rurimo nejira rered ranga rakasungwa mapfundo 2 nechimwe chaita kunge chidehwe here handizoziva kuti chidehwe chei chachine zvimakushe chaisanatsooneka kuti chii chachine zvinhu pakati zvinhu zvacho zvaisaoneka kuti zvino kuti chachakatosungwawo futi. But ivo vakatiti imhuka iyi mhuka yamawanai hamufaniri kunotaura muchinoudza vanhu nokuti mukanoudza vanhu muchanatsoziva zvandiri mushemushe. Ndobva mari iyo ndobva vatoti chitorai mari yenyu mubhaketi. Ndobva taitora mari ye zvikanzi mari yake mumwe nemumwe yakakwana here. Inda ndakabata $20 yavakatipa kuti tisheyane ne$11.50 yangu. Uyu mumwe wangu anga ane $40. Ndobva taibata zvikanzi verengai ndobva taverenga vataona yakakwana. Zvikanzi right takuchita kekupedzisira mokanda mari mubhaketi kekupedzisira mobva masunungurwa moenda kupi zvenyu moenda kumba kwenyu. Ndobva takanda mari yemubhaketi kekupedzisira. Taikanda mari mubhaketi ndobva vachititi ndobva vaita zvavakaita. Ivo vanga vakavhura bhaketi ranga riri pamakumbo pavo ndoparanga riri. Vakavhura vachiita zvavaiita imomo hatina kuziva kuti vaiitei. Vaine bute ravo ranga riri pasaidhi nekatsvimbo kavo kakane raundi kunoku kakaita straight kumuromo kakavhurika. Ikako ndokavakati batai ndobva tabata. Ndobva vazotiti tauda kuti muchitora mari yenyu mubhaketi mumwe nemumwe atore mari yake. Ndobva vavhura mubhaketi muye. Vavhura mubhaketi ndobva taona musisina mari iyi. Susu takabva tarohwa nehana nemumwe wangu akatobvunda zvokutoti akanga akutodonha. Ndobva vatoti mukatoita izvozvo manje munotofira papi pano imi mitedzerai zvatiri kuita sei zvatiri kutaura. Vakauyawo vamwe vakadzi futi vachidaro vakati mototedzera zviri kutaurwa nasekuru mukasaita zvavari kutaura mukasazviteedzera sekuru vanokuitai zvamusati makamboona. Isu nekutya ndobva taita zvakanzi saka ndakuda kuti mumwe nemumwe avhure makumbo ake asvipe mate onhonga dombo paari ipapo odzosera paabvisa mari yake. Zvamuchaita kana mafamba nedombo iroro pamakwirira kombi muchiuya muno muMbare ndopamuchanokanda dombo pasi. Mukarikanda dombo pasi moritsika neruboshwe muchitaura kuti sekuru Milanzi toda kuona mari yedu yakakwana muwaleti seyatakupai pano toda kuiona yese yakaita sei yakakwana.
ndobva tati inini manje ndakabva ndabatwa nekubvunza nekutya futi zvakanyanyisa. Ndobva ndavabvunza ndikati ko ndikazosvika mari yangu ndikasazoiwana uye apa mari yacho yaenda kupi, mari yatakupai. Ndopa vakatanga kutaura zvehasha kuti kana muchida kuti unoshedza polisi endai munoshedza polisi muye nayo, kana hama dzenyu dzakawanda endai modzishedza muye nadzo. Vandangozvibata ndikati panapa handisi kuda kuita zvisina basa, regai nditedzere. Then ndozotora matanho angu kwaita sei kwachena, rega ndingonyarara. Ndobva vanditi chifuridzai maoko enyu kekupedzisira. Ndobva tafuridza. Papakagara vamwe varume vatatu ipapo mumwe naivo vechi3 vari pakati. Ndobva vatiti chidzimai tsoka dzenyu mufambe. Tisati tafamba vakatipa $. Zvanzi amukunokwirisa chikombe. Vakatibvunza kuti kwamabva kunoita mari nekumusha kwedu. Ndobva tataura. Uye akataura kwake ndikataura kwangu. Ndobva tapiwa $. Tapiwa $. Ndobva tafamba. Ini ndikafamba ndikanokwira kombi. Ndakuya kunokumba. Vandaita zvandakaita ndasvika pandakakwirira kombi ndichienda muMbare. Ndobva ndafamba nokuti vakanditi kana watsika woita wofamba 100 meters usina kumbobva wacheuka. Ndobva ndaita saizvozvo. Ndasvika kumba, ndakasvika zvekuma7. Ndasvika kuma7 ndobva ndachivafonera. Ndichiti sekuru ndaida kubvunza kuti saka muwaleti macho ndochitarisa nguvai nokuti mandipa nhamba kuti ndigokufonerai ndichikuyeuchidzai zvandinenge ndakanganwa. Ndobva vanditi alright apa ndiri busy ndinokufonera after 20 minutes. Ndobva ndati alright zvakanaka. Ndobva ndagara patodarika 2 hours. Ndikati sekuru vacho vasingafoni chiregedzai ndichivafonera futi. Ndobva ndafona foni yavo ichiramba kupinda. Ndichifona foni ichiramba kupinda. Mandazviona kuti nhamba dzangu dzaitwa sei dzablokwa. Ndobva ndafona neprivate number. Ndafona neprivate ndopakazodairwa nemumwe mukadzi arimo mugrupu iroro ravo ravanofamba naro. Ndobva anditi muruda kutaura nani? Ndikati ndikuda kutaura nasekuru. Ndiri mukadzi ndandiripo ipapo ndapedzera kutaura nawo tiri 2 nemumwe wangu. Zvikanzi alright ndimi kufona neprivate. Ndikati nekuda kwokuti nhamba yangu ndikafona ndisina kuhaidha haisi kupinda ko. Zvikanzi munozviziva here kuti zvekufona makahaidha nhamba izvozvo zvinokupisisai nemafuta. Ndikati zvemafuta zvamakutaura ndezvenyu, inini ndati ndoda kutaura nasekuru kwete imimi. Zvikanzi havapo vaenda kubhawa, kana vadzoka vachataura nemi. Saka ndobva ndangosiyawo zvakadaro. Mandaenda kunorara mumba ndarara amakuseni ndanosiya vana vangu kuchikoro. Ndadzoka ndikati inini nyaya iyi handinetsi. Ndodii nhamba dzavo hadzisi kupinda. Saka inini chandiri kuda ndoda mari yangu ndoyandiri kuda. Nyangwe zvayo iri shoma asi ndiri kuida nekuti ndakatoishandira. Ivo ndoda kuti vasungwe vese negrupu ravo. Handina tsitsi dzandinombovanzwira nekuti ivo vakandirwadzisa. Ndinotenda. Alright mama, tichango tichidzoke kumashure pandinoda kunzwisisa. Munoreva kuti pakatanga kuzoitika zvese zvamaita zviya zvemabhaketi manga maendeswa papi? Mumisika inotengeswa magemenzi imomo ndomatakapinzwa imomo tapfuura pamota yevamwe vavo. Alright. Kureva kuti vakadzi vakazoya vachitaura kuti itai zvamanzi muite vari pamwe chete. Vari pamwe chete vanga vakatowanda nokuti paitova nevamwe varume vanga vakatokomberedza vachitotaura vachishedzera vachititedzera izviri kutaurwa nani nasekuru. Isu nekutya ndobva tatanga kutedzera. Kureva kuti vanhu vari panzvimbo iyi sekuru vanovaziva. Vanotovaziva. Vanotovaziva. Saka itori tsika yavo kuita zvinhu izvi. Ichokwadi. Saka pakuzoti ndinonzi sekuru anonzi sekurani? Vakati ndinonzi sekuru Milanzi. Pandakazoti nditarise nhamba dzavo kuti ndedzebhadhi here ndidzirequeste nditarise first name. Ndakaona dziri dzenet1 ini handigone kurequesta kunet1. Vandangosiya zvakadaro. Ivo pane pamataura kuti vakati ndinogona kukuitai zvinhu zvisati zvamboitika. Vaitaura kuti zvii zvavanoda kukuita imi mukasaita zvavanoda. Ivo vaitaura kuti mukatadza kuteedzera zvandiri kutaura iko zvino ndinokuendesai kuperiod kasingaperi kana ukuisai sikarudzi yemunhurume imuri vakadzi, kana kuti ndokurwarisai zvokuti munonorwara maakumba kwenyu mozodzoka muchinditsvaga, kana maakunditsvaga inini maakuchibhadhara $100 yekuti mukwanise kurapwa mudzokere pamaamuri. Alright. Imimi kubva ipapo kusvika nhasi hapana zvamuri kumboonawo zviri kuitika panyama yenyu zvamusinganzwisisi? Inini kubva nezuro hapana
hapana chandamboti ndaona, asi vakatiti mukangotaura izvi zvamaona muchaona zvamuchaita. Asi inini nekutenda kwangu, inini ndinopinda Johani Masowe chishanu nyere dzinomwe. Inini ndakati inini ndinovimba nemutumwa naye Maidhona ndiye wandinovimba naye. Nyaya iyi ndoda kutoibuditsa. Sisi vangu chaivo handina kuvaudza nezuro, ndazovaudza nhasi. Saka muri kunzwa sei pamwoyo wenyu nezvamakaitwa izvi nevanhu vaikunyeperai kabhozi vakatanga vachiita sekagemu kupera kwazvo maakunzi muchaiswa sikarudzi? Inini hangu ndiri kurwadziwa nekuti ndinototambura pandiri pano. Ndoita semunhu anowana but handiwani nekuti mararamiro andiri kuita ndinotoraramawo nekunhonga zvigubhu ndichitengesa, ndo mararamiro andinoita. Nyarara chiregedzai kuchema. Tanzwa nyaya yenyu, tinovimba kuti veruzhinji vezimbabwe vari kunzwa muchitaura nyaya yenyu, kana vanoita nezvemutemo vari kunzwawo zvakare vanowana rubatsiro rwenyu. Saka imimi mune murume here? Inini kwazvino handina. Hamuna? Makasiyana? Takasiyana. Mune vana vangani? Ndine 2. Mune 2 vana. Alright. Mungakwanisa here kuti pafoni namba dzacho dzamakapiwa dzacho? Dzidaidzirei foni namba dzacho dzamaitaura nadzo. Right. 0717 955 680 0715 370 766. I2 numbers. I2 but idzi ndedzemumwe wanga akagara pasaidi. Pandakadzitraya dzairamba ndobva ndafona dzavo ndo dzaiita. Alright. Chiitiko ichi chaitika makazivisa here mapurisa? Handina kuenda, handina kukwanisa kuzvibatanidza nekuti nguva dzadzafamba kuti ndiende kupolisi. Mota dzaizonetsa dzekuti ndizokwanisa kubva usiku ndichiuya kunoku ndinotya nenyaya dzinomboitika kupi kuno. Saka inini ndakufunga kuti ndogona kukwanisa kuenda mangwana ndopandinonozivisa mapurisa nyaya iyi. Muri Zimbabwe ndiyo nyaya yatanga tinayo yemudzimai yakasanganawo nevarume vakaimunyepera. Pari zvino varume vakamutorera mari yake, ari kuchema chii ndinongoda kuti vandidzosere mari yangu, havachadaire mafoni. Saka kune vanozivawo nezvevanhu avari kuita tsika iyi munzvimbo yembare, vachitora vanhu vachivanyepera vachivabira mari dzavo. Munogona kuenda pamapurisa ari pedyo nemi motaura vabatsirikana. Tongokurudzira muri Zimbabwe kuti aiwa, kana uchinge waenda kuHarare kana kuti wapinda kuita zvawafambira chingoita zvawafambira, vanhu vacho vari kunyepa, mbavha dzawanda, vanhu vachadonha variko, vari kuzvita n'anga variko, asi chingofambira chinhu chimwe chete chaunenge wafambira kuti usasangane nenjodzi dzekuzobirwa. Saka ndiyo nyaya yatanga tinayo pano paChibanda Media, tiri kuno kunzvimbo yeEpworth.